Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva. Let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, so muri Zimbabwe pane video randauya naro. Video iri ratrenda rangopostwa pazim celebs zvikanzi kufunga kwenyu vakomana ava vari kufungei. Nati papa nanati nerimwe timu ramuri kuona pascreen apo, Enzo, Saintfloew, na Winky. Saka papa chinzi kufunga kwenyu vari kuitei, kufunga kwenyu vari kuita se vari kurongei pakadai. So ini maofoni rangu ndangofunga kuti big tune rokugadzirwa, toziva kuti end of the year panongoburwa machuni manyama ega ega. So maybe vari kuita se indangofungawo kuti it's a big tune iri kuita se iri kugadzirwa. Da kuti muone video racho mutiudze kuti kufunga kwenyu pari kuitwa sei, pari kutsuranwa here kuti musarwe, because toziva kuti vanomborwa vakomana vacho.